Asi vazukuru vangu chimbonadzonditaurirai chaizvo zvimwe zvachona ndatoneta nedzimwe nying'anyinga dzandinadzo dzevazukuru dzimwe nying'anyinga chaidzo nundira mutsime modzi wadzo nundira mutsime ndo vamwe vazukuru vangu kondovadi ndevangu vazukuru vachona but ava mwana wakaoma musoro zvinototyisa chaiko sei tichiita kaunhu kakadaro kushurikidzira kushuva kuti umwe munhu afe zvinoitirweiko chaizvo zvinombonyanyoitirwei chaizvo chimbonditaurirai vazukuru vangu handotya nazvo ini nyaya iri panapa inotondirwadza yatondibata chaizvo kutondirwadza chaiko ndatoneta right. Kana unga usati wasubscribe pachannel paUncle Saint Stephen sekuru venyu ndinotokutsurai ndinotokuudzai chokwadi sasekuru venyu. Saka kana unga usati wasubscribe panapa I kindly ask you to subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell so that whenever I upload a video you will be notified. Anditi ma-comments yenyu tinomada futi nema thumbs up. Andizvo vazukuru asi kachiunu kekushurikidzirana kufa adaita mbokamira maZimbabweans dai takamira akaite kana satani mukati akaite street mandinoswirawo ndichitenderera umu ndichionawo kuti zvinhu zviri kufamba sei mastreet umu ndakusanganawo nechimwe chakatonzi Messi Mutsvene muzukuru wangu ashaika naye veduwe zvatondirwadza ndikatobatikana kutoti Messi ashaika chirudzii. Messi agone kuti ange ari ashaika urwere hwachona hwatisina kunzwa kana kuti chamuraya chachona hatina uchiudzwa chii chiri kuitika pasina nguva kana ngani. Messi abva azokandawo kuti ndiripo ndiri mupenyu tiri kurarama mupenyu Messi. Asi chimbondudzai sei vanhu vachishuva kuti umwe munhu afe? Why vanhu tichiita hatred yekusvika pakutoti dai munhu afa? Manje chamusingazivi ndechekuti vanhu tinoshuva kuti vafeka haivavo ndo vanorarama neupenyu hwakareba. Vanhu vangani vakashuviwa kunzi news dzakafamba kunzi afa. Asi vanhu tinowanei chaizvo? Inzara here? Kuda kunodya umariro here? Inzara? Vamwe vanhu mune nzara yakaipa stereki yekuti dai kwambofiwa tambungana taenda kuno ifa iwewe ifa pane kuswera tinyora zvisina basa nekuspreada news zvisina basa dzekuti munhu afa munhu ari mupenyu. Tisadaro akachiunika kungatikaregei vazukuru. Kana tashayiwa zvokuita beta kutotaura ngano pane kuswera tichitaura kushurikidzira kuti umwe munhu afa. Vazukuru vangu vakawanda stereki vakashuvirwa vakashurikidzirwa kunzi uyu afa. But ivo vari vapenyu tichigwanei mushure mazvo? Hapana. So kachiunikako ngakamirwa vazukuru ngakaregwe zvachese. Handidi kukanzwa futi kachiunikako. Messi muzukuru wangu mupenyu ariko akasimba. Kune vasingaziva Messi Mutsvene she is a gospel artist netime achiimba. The elder sister anonzi Kuda Mutsvene anditi the daughter of Pastor Mutsvene anditi saka tisashuve kuti vanhu vafe, tisazviita izvozvo. Anditi vazukuru ngatishuvira neupenyu hwakawanda. Chero usingafarire munhu never ever desire kuti munhu iyeye afe because you gain nothing over it. Anditi morara zvakanaka vazukuru tomira kushuvirana zvisina basa.